Saka ndanzwa comrade Abbott vachibvunza nyaya yachimhama. Ndakamboibudisawo ndikaibvunza ini nyaya yachimhama kuti mai ava vari kupi ava vakambomira sei, because vanga vatiwo takaunganidza dzimari dzokuzoti maambulensi anenge arimo mukati umu. Kana vanenge vakuvara tichivamhanyisa kuzvipatara, tikaisa mari pasaidhi yemaloya kuti kana vanhu vanezenge vasungwa tokwanisa kuvamiririra nemaloya atinenge nemari yatinenge tava tichibhadhara maloya achimiririra vanhu vaya. At the same time vanobva vati endai mega kumachi kwacho, ini handindiko zvemachi ini kana musi wa31 machai mega. So you come to be confused kuti munhu uyu ari zvaari kutaura ari kuzvinzwisisa here. Zvipapa ndiri kupedza kuteerera munhu mumwe pachivhitivhiti apa anga achianalyza nyaya yekuti mudhara vari kutiwo vakabvunzwa kweseni. Ndakambozvitaurawo ini kati naiwo mana, ko munondiudza here kuti mukuru uyu haachitozvizivi kuti mawarriors hamo munyika, haatozvizivi kuti kunotambwa mabhora orudzi urwu. Maadvisors ake anombonge achimuudza nezvei. Vakomana vesecurity vacho vanenge vachimbotaura nyaya dzei kana vasingagoni kusvika panyaya dzatinoita kuti tiwewo pride. Unoziva kana dzimwe nyika dzichitamba unotoona president achisiya basa rake rese kuuya kuzogara mustadium achionewo bhora revana vake. Of course pamwe havafariri havo bhora, but vaifanawo kungonzwa nokuziva kuti zvii zviri kuitika munyika mavo. Wero tingati havafariri bhora, havangafariri futi nechitima, havazivi kuti chitima chenyika yavo hachifambi. So zvinhu zvacho unoona kuti pane vamwe patinokonfizika nevanhu vanenge vachida kungopindira vamwe vachida kuti usonyatsoziva kuti nyika yacho kana dei yairamba yakadai vakaita vaviri vanokonfizika zvakadai inomira sei, tinozopera tiri papi, tinenge tichimboiti tiri kuitei. So ameno wena vaprofitavo vari kuuya. Mumwe unoti apa yandakanzwa madeko soon after comrade Geza vachitaura, ndakazosecha zvimwe zvivhitivhiti ndinzwe kuti vari kuti kudii mamacomments nei. Ndakanzwa mumwe mupanha kuti pane wauya une chiprofita chake chokuti kuchava nokuchema kwevanhu muzvitirongo, mapoliticians vasungwa. Zvimwe zvinhu zviprofita ngatimboitawo. Chiprofita chataiziva isusu, regai tikupei muenzaniso. Vakomana vanoprofita, chiprofita hamusi matanga nacho ichi. Chiprofita chakatanga kare ichi. Chiprofita ichi china naErisha naEriya vaiudza vanhu vaIsraeri, kuine vanhu ndivo vatiri kuteera tsoka dzavo. Vaiudza vanhu vaIsraeri kuti kuchauya hondo paine makore 2-3 kuchauya zhara. Haikona kuprofita zvinhu zvamazuva ano tekinoloji dzawandisa. Munenge muine vanhu vanokufonerai vachikuudzai moda kuzoti makaprofita. Ungaprofita zvinhu zvinoitika nhasi kuti nhasi kuchandobuda kwakadai vanhu obva nekuchasungwa vanhu mangwana manheru acho kubva kwatotaurwa zvokusungwa kwevanhu. Wazvinzwa kaiwe? Tauraiwo nyaya dziri fedha mberi uko dzozouya muchitamba nepfungwa dzevanhu vakomana. Tiri panguva dziri serious, hatisi zvokuita sokuti tozoona sokuti uyu zvaaprofita saka tozvibatanidza papi, nokuti kana munhu ane shungu nezviri kuitika unobata apa onzwa kuti saka point apa tiri kupi, tiri kuenda kupi apa. Kana zvinhu zvamira zvakadai, uyu ataura achiti, uyu ataura achiti, uyu akabudisawo rokuti, saka tiri kuona sokuti chokwadi chinondomira papi apa, because zvimwe zvacho zvinoitika tinenge tiri murima, hatizvizivi, hatiko kuZimbabwe plus hatiko munenge muchirongwa zvinhu. Saka imimi majournalists nemi vacho vanenge vachitaura nyaya vaprofita vatinova ndo vatakatemba, hatisi zvakashata. Tinoti zvakashata budo kuprofita zvichaitika munyika, nokuti vaIsraeri pavaiprofitwa ndo yaitova nyika yacho iyoyo, ndo yaitova government yacho iyoyo ichitoudzwa zvokuita nevaprofita. Saka profitai zviri izvo, kwete zvokungotanga kungoda kutanga kuti ndikozonzi ndini ndakataura sana chimhama wokuti unotaura uku achinatsa uku achiipisa, otaura kwaanga achiipisa okunatsa, so that panozobuda zvinhu. Kana zvabuda indakambokuudzai zvokuti, handina kuzvitaura hereni uku kwesviti kukanaka wakuudzai kuti inini ndakambokuudzai zvokuti, nokuti handina kukuudzai here. Ndauri straight uchitaura zvinhu zvatinonzwa nokuziva nokuona kuti chii chiri kuitika chaicho, zvii zvatingaexpecta, chii chatingagadzirira
nokuti zvinhu zvese zvinoda kugadzirwa in future. Kana chiprofita chikauya chichinyepa, vatori venhau mukauya muchinyepavo muchitaura zvinhu zvatisinganzwisisi, zvisinganzwisisiki, muchiti uku munomboti taurei zvakanaka, uku munoti taurei zvakaipa, nevamwewo mauya atisingachagoni kutaura. Ndakangova ndabvira kumuudza mufana uyu, iwe zvinhu zvauri kutaura idzi inhema, haugoni kuramba uchitaura zvokuti Chivhai akatobuda munyika muno isi tichimuona, utaura uchiudza zvokuti Sakupwanya akabuda munyika muno isi tichimuona pabhora paTV apa ndamuona nhasi. Iwe manheru uri kubuda uchitaura kuti uyu Sakupwanya akatobuda munyika, akatotiza munyika muno. Aiwa gambakwe, uri kunyepa zvauri kutaura hazvisizvo munin'ina. Munhu uyu tiri kumuona, iwe unodzoka futi mangwana wotiudza sezvichira kuti zvese zvimwe zvaunenge wakutitaurira izvi hatichazvinzwisisi kuti uri kutaura shuwa here. Hatidi vanhu vanobuda vachitinyepera, vanobuda vachiramba vachinyepa. Family First Family yakatobuda munyika muno isi tonzwa kuti vakazara kuVictoria Falls uko, vapfana vari ndova nemba yavo yavakavaka kuVictoria, ndoko vakagara. Iwe unenge uchingonyepa chete, uchiramba uchingonyepa. Totombokutsiura nemashoko, taita zvokunyora Mwadi, wototaridza kuti waiona Mwadi, kuti shamwari usanyepa, vanhu vauri kureva vari kwakati nekwakati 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 nekwakati. Iwe unongoramba uchingonyepa uchimisleada nation zvinhu zvisizvo. Hatidi vanhu vakadero munomu, toda vanhu vanotaurira chokwadi. Hatizoti zvokuti senge taakutaura mapersonals, nokuti hatichazivi kuti pamwe pati otherwise uri kupi, uri kutaura ichi, uri kutaura nezvei, uri wokwani. Toda vanhu vanotaura. Kana wati uri wokuku, buda pachena kuti uri wokuku. Kana wati uri wepapa, buda pachena kuti uri wepapa. Toziva kuti tiri kushanda uyu ari muvengi kana kuti uyu ari wekoko. Hatiti muvengi, tingati muvengi tetaresha. Tiri kushanda Yesu uchishandira kambani yako iyo yauri kushandira, indichishandirawo yangu kambani yandiri kushandira. Tofanira kuzivana. Pfekai mauniforms pama statements yenyu. Your statements must be uniformed, zvokuti tinokuona kuti uyu anomirira kambani yokwakati, uyu anomirira kambani yokwakati. Musatiudza nhema, musatiudza nhema. Tiudzei zvinhu zviri kuitika chaizvo chaizvo, sematauriro anongoita vageza munovaona vachingotaura chokwadi. Vageza havatinyeperi, vakataura toda kuita chakati, chaita chakati, chaita chakati, vanoramba vachitaura izvozvo. Ngatitaurirane chokwadi, hatidi kutaurirana zvokunyepa. Ngatimirei takapfeka mauniform yedu. Vana chimama, taurai muri chaipo chaipo, kwete zvichasi kunzwa ubuda ndakambokutsiura futi uchitukana narumbi uko. No, zvamakuita hazvisizvo zvegeza revolution izvi, zvokusera vanhu vakateerera. Tavhurawo totambisa data redu tichivhura pamachannels enyu tichiti tiri kuda kunzwa nyaya dzine chokuita negeza revolution. Toona kuti muri kutotukana zvokuudzana zvenyu zvemazamu namagaro. Hazvizvo zvatine tavhurira mauyu enyu. Muri vana, tinzwisisei chimama. Vanhu vese vari kukomborana newe. Mira wakapfeka uniform yako. Kana uri weruwadzano, mira kuruwadzano. Kana uri wemadzimai, enda kumadzimai. Kana chitaura totaura chiziva kuti gedza uyu, sorry, I'm very sorry. Totaura chiziva kuti uyu chimama uyu ndewe madzimai, unopinda chechi yemadzimai. Kana uchipinda chechi yeruwadzano yehwisiri kana kuti yeDutch, toziva kuti unopinda chechi ipi kana Roma. Hakuna kumira dzese uchimira machechi ese uchibata bata pese pese. Amen.